Mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Regai tibva tapinda mumamessages edu from a WhatsApp voice note. Hanzi, Mukoma Nashi, please post for me as hidden identity. Mukoma, ndinoda kureurura kuti ndakadownloada picture reumwe mukadzi pastatus pake kuWhatsApp. Mushure mekunge tanetsana mugroup kuWhatsApp ikoko. Kubva zvandakashandisa picture remukadzi uyu Mukoma Nashi, ndava kutambudzwa neshavi reHuroyi. Shavi iri rainge rakambondisiya hameno kuti kwemakore mangani, asi pari zvino radzoka in full force Mukoma, ende riri kuda kuti ndiise murume wangu kana kuti mwana wangu pachijana. Haiti crying. Izvezvi it is 3 AM Mukoma, but ndakangosvinura. Ndangorara kuda for only 2 hours chete. Tangoti tichingopinda mumachira kuti tinge tichirara, ndabva ndanzwa knock padoor. Asi knock iyi yanga isiri knock iri normal, yanga iri knock yandakapedzera kunzwa pandainge ndichiri ne16 years. Shavi iri rikabva rambondisiya pandainge ndava kumboitawo zvekumasowe. Saka pandanzwa knock iyi ndabva ndaziva kuti shavi riya ranga radzoka. Ndamboignore ndichiti maybe ndiri kuita manzwira, saka ndabva ndati regai ndimutse murume wangu ndinzwe kuti iye anzwawo knock iyi here. But pandamubata ndabva ndanzwa kuti muviri wake wose wanga watova chando. Ndokubva ndaziva kuti shamwari dzangu dzeHuroyi dzanga dzadzoka. Ndichiri mumagumbeze kudaro, ndabva ndatanga kudaidzwa nezita rangu vachiti vhura dhoo utipe nyama yedu. Makore mangani uchitiza jana rako. Ndambozama kuvadzinga, asi vabva vatotanga kuda kupaza dhoo kuti vange vachipinda. Pandaona vadaro ndipo pandazokumbira kuti shavi rangu ringe richidzoka. Haiti crying. Pabva pangoita chamupupuri, shamwari dzangu ndokubva dzatiza, inini ndikabva ndashanduka. Kana ndagarwa neshavi racho ndinobva ndashanduka. Chiso changu chinoshanduka kuita hafu munhu hafu mhuka. Then mumusoro mangu ndinobva ndagarwa neimwe nyoka. Nyoka iyi inenge yakaita tema, yakaita hata iri mumusoro mangu imomo. Nekuda kwesimba randanga ndichinzwa, ndabva ndasiya ndapeta murume wangu sezviya zvinoitwa kana munhu afa, nekuti anga atova chando, but anga achiri kufemera kure kure. Ndati ndapedza kumupeta kudaro, ndokubva ndabuda ndikanozama kurwidzana neshamwari dzangu, asi ndabva ndakundwa pamutsimba, ndokubva ndatiza ndichidzokera mumba. Mukoma Nashi, chijana chatova kwangu, asi murume wangu ndinomuda, handikwanise kuti ndinge ndichimuisa pachijana. Asi kana shavi iri randibata, kunyangwe poison hangu ndinokwanisa kumupa. Pari zvino ndazongoti sezvo kune umwe mwana waamainini vangu akazvitakura, mimba yake sezvo iyo yava pedyo nekuzvarwa, ndombotora mwana wake vobva vamuita havo chindofa, zviya zvekuti anongozvarwa obva afa after 3 days tozomumutsa kana avigwa. Saka kusvinura kwandakaita Mukoma Nashi inyaya yekuti murume wangu pane paazopepuka ndikabva ndamurova nenyoka iyi tema kuti ange achirara zvekare, nekuti ndanga ndisati ndapedza kushanduka kuti ndive munhu zvekare. Asi kumurova kwandamuita nenyoka iyi Mukoma Nashi kunokonzeresa kuti pfungwa dzake dzimborasika kwemazuva 2 kana kuti mazuva 3. Kutaura kudai iye akarara asi akasvinura, ndo zviri kundirwadza Mukoma. Ndiri kurwadziwa nedzikirira rakamubata, asi hapana zvandingakwanisa kuzviita. Ndini ndakonzeresa dzikirira racho pandazama kuti ndinge ndichimumutsa. Asi kutaura kwandaita nemi Mukoma ndava kunzwa zviri nani. Shavi iri ndakarisirwa nagogo amai vangu. Ndikarishandisa kubva ndiri grade 6 kusvikira ndava ne16 years. Rakazongondisiyawo pandakazomitiswa. Now ndanga ndatova nevana vangu 3. Shavi iri ndipo parabva radzoka, apa rava kuda kuti ringe richindidyira murume wangu nevana vangu. Ivo gogo vangu ava vakandipa shavi reHuroyi. Gogo vangu ava vakashaya. Asi gogo vangu pandainge ndichigara navo, kunyangwe zvavo vaiva nemubhedha wavo, asi vaisada kuti tinge tichirara pamubhedha ipapo. Tairara tiri inini nagogo pasi always. Asi vaizoti kana wava usiku ndaiona gogo vangu vachimuka, asi bhodhi yavo yaibva yasara yakarara
ivo pavaimuka vanenge vatori neimwe bhodhi. Vakabva vandidzidzisa kuti kana ukaona zvadai unotora mutsvairo uya wekutsvairisa nawo mumba, wobva wanyika mutsvairo iwowo zvishoma mumvura, wobva watanga kuzvitsvaira bhodhi iya inenge yasara yakarara pasi. Gogo vaiti kana vakaita sekudaro mabhodhi avo aibva adzokedzana kuita chinhu 1, vobva vatora muswe wavo webere, vobva vabuda, vobva vaenda. Saka pose apa gogo vaingondisiya ndakarara mumba. Asi zuva ravakazotanga kufamba neni tichinoroya vanhu izuva randakasangana nechivanda mumba. Ivo gogo vainge vasipo pamba panguva yacho. Saka panguva yacho iyoyo ndipo paya pakambonzi mari dzana mujibha nemari dzana chimbwido dzainge dzichida kubuda. Saka gogo vainge vachifambira mari idzodzo ndokubva vatisiya tiri tega pamba. Kunyange zvedu pamba apa taigara takawanda, asi ndini ndega ndaibvumidzwa kupinda nekurara mubedroom magogo. Saka musi wacho iwowo ndaitotamba pada panze nevamwe vana, ndikabva ndatanga kunzwa kuti ndainge ndichisevedzewa zita rangu. Ndakatevedza izwi riya rainge richindidaidza kusvika ndanopinda mubedroom ragogo vangu. Ndakati ndapinda mubedroom ndokubva ndaona kuti maiva nekamwe kamudhara kainge kari kapfupi pfupi nezvimwe zvainge zvisinganzwisisiki kuti vanhu kana kuti chii. Kadhara kaya kakabva kati kwandiri, hanzi nagogo, tamba nenyoka nekuti iri kuvanetsa. Iniwo hameno kuti ndakaziva sei kuti nyoka iyi yainge iri pasi pemubhedha. Asi ndakazongokaruka ndapinza ruoko rwangu pasi pemubhedha ndokubva ndatozvomora nyoka iya. Nyoka iyoyo yainge iri tema tema. Iyo yakabva yandimoneredza ndokubva yatanga kundinanzva. Kubvawo ipapo gogo vainge vava kuti pavanomuka vaibva vandimutsawo tobva tanoita mabasa edu. Asi ndakazoti ndamitiswa ndokubva ndatizira zvikabva zvati zii. Kumusha kwemurume wanguwo vanhu vanonamata, saka pose apa handina kana kuzombobatwa neshavi racho iroro. Saka ndaiva mune rimwewo group ndokubva ndazotanga kutukana neumwe mukadzi mugroup imomo. Side rangu ndakabva ndangoti zvapera, but iye ainge ava kuti kana ndikaisa picture rangu kustatus iye aibva atora picture riya obva aposta mugroup. Sometimes aibva anyora kuti hembe dzekumakula. Ndakamboignora, asi ndakazodownloada rimwe picture rake ndokubva ndazoenda kuvakomana vaya vanoita zvekutora mapictures. Ndikabva ndakumbira kuti vange vachindiprintira picture racho iroro. Ndikabva ndatenga tsono dzangu ndokubva ndatanga kubayirira tsono dziya papicture riya, asi tsono idzi ndakawanza kufesi kwake. Ndapedza kudaro ndikabva ndanokumbirira ndiri musango kuti ange achiwirwa neurwere hwekutemwa nemusoro, uye musoro uya usingapori kusvikira murufu. Saka mupfungwa dzangu ndakangozviudza kuti sezvo zvinhu izvi ndainge ndakazviita zuva rakacheka nyika semaudziro andainge ndakaitwa nagogo vangu kuti hakuna shavi rinobata rakacheka nyika. Saka izvi zvandainge ndichiita handina kuziva kuti pose apa shamwari dzangu dziya dzekare dzainge dzichitonditsvaka, asi dzainge dzichitondishaya. Saka ndo zvazviri mukomanashi, chijana ndechangu. Haidi laughs. Asi wangu murume hakuna anomudya. Ndingatosva ndadya pasi rose kusati kwadyiwa wangu murume. Zvakaoma. Vedare ndo voice note randatumidzirwa naHaiti. Zvimwe zvacho zvinovhundutsa, zvinotyisa, asi ndo message yake yaanditumidzira iyoyo. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi makasimbawo here mukoma? Ndinotsvakawo rubatsiro kana paine vamunoziva. Ndiri munyikawo yevatorwa. Ndine makore 35 nevana vangu 3. Mainge muri muna 2013 muri muna December. Ndakaita sekunge ndainge ndatemwa nechinhu kumusana kwangu uku. Asi ndakabva ndatobvunza murume wangu kuti konhai wanditemerei. Iye akabva ati hapana chaainge anditema nacho. Ipapo ndainge ndakatokotama. Pandakazoda kuti ndinge ndichisimuka ndakabva ndatotadza kutosimuka zvachose. Asi chinhu ichi chakabva chatanga kufamba chichibva kumusana kwangu chikabva chauya mudumbu nechemuchibereko ku-right side kwangu. Ndakambofamba asi zvaramba. Kana riri bonde chairo ndinorwadziwa kuti tinge tichiita bonde.
Panguva iya yandinenge ndichiita bonde nemurume wangu, chibereko changu chinobva chaita sekunge chinenge chichizvimba. Asi murume wangu hapana kana chaanombonzwa. Inini ndini ndega ndinenge ndichirwadziwa. Ndamboenda kuzvipatara zvakasiyana-siyana. Ndaita mascans, mapap smears, ndaitwa ndaneta. Ndinokumbirawo rubatsiro. Zvava kuita sekunge zvava kutorwadza muviri wangu wose. Uye murume ava kuratidza kuti ava kuita give up neni. Kana painewo vanoitawo zvechivanhu mukoma, ndibatsireiwo. Ndashungurudzika uye ndiri nherera. Handina wekuti ndinge ndichichemerawo. Mundivigawo asi muzondizivisawo kana maposta ndikwanise kuzotevererawo mucomment section. Vedare uroyi huriko, hanzi ndakangotemwa kumusana, zvakangooma hazvo veduwe. But ngatitaurei inavo mucomment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadii zvenyu mune WhatsApp number here? Inini ndine muzukuru wangu mukomana ane 32 years or thereabout. Akazvarwa ari premature, saka akakura aine slow development. I recently learned that haana kana simba pabonde. In fact, rumor inoti iyo nhengo yake haishandi zvachose. Ndakatombomurongera mukadzi vaya vanotengesa miviri, a prostitute. And I was the one who paid everything just so that we know kana ichimira. He avoided mukadzi iyeye even with the money that I had paid. Ndiri kuda kuti kana kunze uko kuine mukadzi wezera remuzukuru wangu uyu who is under or slightly over 32, mudzimai anema issues epabondewo, mukadzi ari kudawo murume wekuti ange achichengetana naye zvinenge zvisina ma-expectations epabonde akanyanya. Ndaingotiwo ngatibatewo. Muzukuru wangu uyu anoita basa riya rekuvaka bricklaying, kanenge kari kaupenyu kekungochengetana. Vedare munozviona sei? Ndo meseji yandakatumidzirwa nasekuru vari kutsvakirawo muzukuru wavo. Kana kuri kunzi munenge manzwisisa dambudziko remuzukuru, uyai kuinbox kwangu ndobva ndazama kuti ndinge ndichikusanganidzai navo. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi muri seko admini nevose vedare, please hide my identity. Maybe ndingakwanisa kuwanawo advice pano. Inini ndine ronda rangu riri kuramba kupora. Ndanga ndiine munhu wangu wandanga ndichifambidzana naye gore rose. Then munongozivawo kuti kuoma kwezvinhu kumusha. Ndakabva ndauya kuno kuzowedzera pashoma. Pandainge ndiinapo, ndainge ndakapiwa list rekuroora. Ndakati ndasvika kuno zvinhu zvikabva zvamboti omei. Pakati papera zvimwedzi ndakabva ndatumira mari yeroora zvese nemagroceries. Later on ndakazonzwa kumba zvichinzi kuno kwashata, munhu wako kuno atova nemimba yavamwe baba. So asi baba ivavo vane mhuri yavo. Yet pandainge ndiri ikoko aitoshandisa mapiritsi ekunge achizvidzivirira kuti asabata mimba. Hanzi tanga wabvisa roora. Nhasi uno akabva abatira pamuviri peumwe murume without anything chaainge akabvisirwa. Ndarwadziwa vanhu vaMwari, mwoyo wangu wakasviba. Vedare ndo meseji yandatumidzirwa nemwanakomana. Ngatizamei kuti tinge tichimupawo counseling mucomment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma, I always follow your program. Mukoma, I want to confess that the reason why I can't get married, it is an issue inoitika pandiri. Zvinhu izvi zvakatanga pandainge ndichiri pavha when I was in my first year. I had my boyfriend, we had dated since high school. Then I started to date 2 guys ndava kuvasiti ikoko. This other guy was way older than me, but I didn't love him at all. It was just an issue yekuti iyeye, he gave me money and he took good care of me. Saka with him taingoita bonde, but we were using condoms. Then me and my boyfriend taingoita zvakadaro. Saka one day ndakabva ndazoendeswa out naye. I don't know if he drugged me or what. I just woke up. Pandakamuka pacho ndainge ndakazara maspams pa private part yangu. I confronted him. Akabva ati condom had best, but ainge aita pull out as to not get me pregnant. Ndakabva ndambomuramba, but with time and also
nekuoma kwelife I started dating him again. Saka now ndainge ndava kuita bonde navo vose vari 2 pasina kana macondoms at all. Saka this other older guy we finally broke up, but akabva angoti kwandiri uchazviona. Now I am facing an issue yekuti kana ndikangoita bonde nemunhurume nhengo yangu inobva yabuda mamwe mapundu anenge achitushuka hurwa. So my boyfriend akazondiramba cause his manhood aingoti kana akarara neni his whole manhood yaibva yaita mapundu mahombe white, sometimes aibva abuda makonye like so. I stayed alone for a while. Then my sister called me this side kuno South Africa. I made a mistake ndava kuno South Africa ndikabva ndazorara nabankuru, but vakati vachita pull out his thing from me ikabva yatanga kubleeda, vakabva vatanga kupopota vachiti wandipa sick. He ended up creating a situation yekuti ndidzingwe pamba nasisi. I moved out. Now I am working, but my new boyfriend is insisting that we do it raw. But I am scared kuti kana tikaita raw, you'll end up dumping me, because the moment that yandinoita bonde pasina kana condom, ndinobva ndatanga kubuda mazipundu like I don't know kuti ndoita sei. Mkomanashi, I contacted that older guy. I even took some pictures of my private part ichibuda hurwa, and he was like, do I know you? Ndiri kutsvakawo vanoita go back to sender. Vedare ndo message yandakatumidzirwa nemwanasikana uyu. Zvivindi zvacho. But please, kana muchizivawo kwekuti anokwanisa kuenda akanowanawo help asunungurwe, please inbox me, then I will forward your messages to her. Vedare ndo messages andanga ndinawo, ndichadzoka zvekare munguva inotevera.